I'm gonna lift up the name of Jesus. I'm gonna lift up his wonderful name. Lift up, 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 lift up. I'm gonna lift up his wonderful name. I'm gonna lift up the name of Jesus. Lift up, I'm gonna lift up his wonderful lift up, name. Lift I'm up, gonna lift up and never be sorry. Lift up, I'm gonna lift up his wonderful name. Well, you can talk about these world's conditions. You can talk about this world so far away. Lift up, lift up, You can state your views every day and every lift after. Up, I'm gonna lift up his wonderful name. I'm gonna lift up the name of Jesus. I'm gonna lift up his wonderful name. Lift up, I'm gonna lift up and never be sorry. Lift up, I'm gonna lift up his wonderful name. I'm gonna lift up the name of Jesus. I'm gonna lift up the name of the Lord. Lift up, Lift up his name every day and every hour. Lift up, I'm gonna lift up his wonderful name. Lift up, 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 lift up. I'm gonna lift up his wonderful name. Ngatinamatei. Baba vedu vari kudenga, muzita raJesu toda kutendai nguva ino yamangwanani. Ivai pakati pedu, tinzwe kutaura kwenyu, tidavire kutaura kwenyu, tiponeswe, nokuti tiri vana venyu. Muzita raJesu tinonamata, amen. Kwaziwai vanhu vaMwari, kwaziwai vana vokumusha. Bhaibheri rinoti iro, "Ndakafara pavakati kwandiri, handei kuimba yaJehovha." Mangwanani ano tine nyaya yakatinakira, nemhaka yekuti Mwari anoda munhu wose. Bhaibheri, shoko raMwari, rinotiudza pachena kuti zviro kwazvo Mwari haangaparadzi nyika ino asina kumboyambira vanhu vanofanira kuponeswa. Kana uchirava bhuku raJames chapter 1 verse 22, inoti, "Nokuti kwakanyogwa kuchinzi, ivai vaiti veshoko, musava vanzwi muchizvinyengera." Amen. Panguva ino yamangwanani ndine nyaya yandiri kufunga kuti tiverenge tose. Luke chapter 9, pavhesi ra11. Vhesi ya11. Yes. Zvino vanhu vazhinji vachizviziva, vachizviziva, vakamutevera. Vakamutevera. Akavagamuchira. Amen. Akavaudza zvoushe hwaMwari. Akaporesa vakanga vachida kuporeswa. Vhesi ya12. Package yaJesu pavhangeri Amen. yaiva yakabata zvose. Vanhu vazhinji vachizviziva kuti Jesu wapinda apa, kwai vakamutevera. Amen. Akavaudza ushe hwaMwari, Amen. kuti ushe hwaMwari hunopinda vanhu vano rudo, ushe hwaMwari hunopinda vanhu vakasiya chitema. Amen. Ushe hwaMwari hunopinda vanhu vanotevera shoko raMwari nokurirarama. Apedza kuvaudza shoko, Bhaibheri rinoti iro Jesu wakaporesa vakanga vachida kuporeswa. Amen. Mangwanani ano Jesu anoda kuporesa panyama napamweya. Kana wangomutevera, haakusiyi wakadaro. Musoro wedu wenyaya unotiwo, "Simuka utevere Jesu." Amen. Simuka utevere ani, sangano? Utevere Jesu. Mupasi rino. Pane zvinhu zvakawanda zvinotevegwa navanhu. Vamwe vanotevera dzidzo kudarika Mwari. Vamwe vanotevera fuma kudarika Mwari. Vamwe vanotevera masports, mitambo yenyika. Vamwe vanotevera politics kutofira ikoko asina shoko raMwari. Teerera munhu waMwari, nyaya iri kuti simuka utevere Jesu. Ndiye oga une zvose. Kana watevera Jose, Jesu, fuma yapano pasi unoiwana. Watevera Jesu unowana dzidzo yechokwadi. Watevera Jesu mhuri yako ichafara, mukadzi wako uchafara, vana vako vachafara, vavakidzani vachafara, nokuti watevera Jesu une full package. Vamwe vanotevera machechi. Aiwa munhu waMwari, Jesu wapedo kuuya, tevera shoko raMwari. Bhaibheri rakatoisa pachena rikataura kuti machechi akabvepi. Makairava kapana Mateo 13, musaiverenga. Inoti mukushi wakakusha. Muripo here sangano? Amen. E, kwai munhu wakanga ano munda wake akakusha mbeu yakanaka mumunda make, vanhu vakavata, muvengi wake akakusha mashawi akaenda. Chipande chakati chichimera, mashawi akavonekwavo. Kwai vakanga vachishanda mumunda vakati, naishe, ndimi makusha here mashawi mumunda? Munda wawanepi mashawi? Mwene womunda akati, munhu unondivenga waita izvozvo. Vaishanda mumunda vakati, munoda here tindodzura mashawi? Kukai nomwene womunda, regai zvikure zvakadaro, zvichavonekwa musi wokucheka. Apa ndafamba ndoga. Teererai sangano. Mbeu yakanaka yakakushwa nomwene womunda ivhangeri rinobva muBhaibheri. Mashawi ivhangeri rinobva munyika. Teererai, kumuvengi Diabros. Mwari achiti wana mukadzi umwe, Satani unoti nyero 2 vakanaka, zvinoenda nelaki rokudiwa namadzimai. Mwari achiti harimwiwi, Satani unoti ukamwa ukasatuka munhu uri mutsvene. Mwari achiti chengeta zuva resavata, Satani unoti yero svondo nefriday hapana chakaipa. Ndati muvengi unokusha mbeu yake. Mbeu yakanaka ishoko rinobva muBhaibheri. Mbeu yakashata ishoko risingawanikwi mushoko raMwari. Mangwanani ano muteereri, tevera shoko raMwari upone. Shoko rinotiro tondodzura here? Mwari akati regai zvikurirane. Nhasi uno Mwari havhari mavhangeri, nyangwe risiri rake unoti regai zviparidzwe, vangu vachatora mushoko raMwari. Amen. Simuka utevere Jesu. Mangwanani anao Bhaibheri rinoti kana wamutevera, Mabasa chapter 4 pavhesi ra12 inoti, nokuti hakuna kuponeswa kuno umwe, hakuna rimwe zita rakapiwa pakati pavanhu ratinosunungugwa naro. Amen. Tinosunungugwa nezita raJesu. Hama dzangu dzinodikamwa, tiri muhondo. Nyange ukagwara usaenda kun'anga, zita rinosunungura nderaJesu. Amen. Nyange ukagwara usatsvaka muprofita, tsvaka Jesu Kristu, ndiye unodambura makashu. Hakuna rimwe zita panyika ino rinosunungura vanhu sezita raJesu. Saka Jesu ndinomuda uyu. Nerimwe zuva iye pachake pana 14 yaMatiyo, umbotsedukura ipapo. Nerimwe zuva Jesu ari pane rino pasi waiparidza vhangeri. Shungu dzake waida kuti vanhu vose vaponeswe. Nanhasi ndo shungu dzake, kuti kana vanhu vakamutevera vanoponeswa panyika ino napanyika inouya. Mateo chapter 14. Chapter Cheka mukomana. 14 pavhesi ya13. Yes sir. Jesu akati azvinzwa, akabvapo negwa, Hauika. akaenda kurenje ari oga. Akaenda kurenje ari oga. Zvino vanhu Vanhu vachizvinzwa, vachizvinzwa, vakabva kumaguta, amen, vakamutevera netsoka. Iti amen sangano. Amen. Vaziva kuti Jesu waenda murenje. Murenje hamuna bvute, murenje hamuna mvura. Vakangoti vaziva kuti Jesu waenda kurenje, vakamutevera netsoka vachibva mumaguta. Havana kutevera namabhasikoro kana nezvikotyari, vakatevera netsoka. Jesu akavona shungu dzavo. Rega ndikuudze mudikani, sokuuya kwataita tatevera Jesu kuzomunzwa, achingovavona. Pedzisa mukomana ipapo, usabvapo pavhesi number 14. Handei. Verse number 14. Yes sir. Matthew chapter 14 verse number 14 inoti kudii? Zvino wakati achibuda mugwa, Akati achibuda mugwa. Akaona vanhu vazhinji zhinji, Amen. Akavanzwira tsitsi, Amen. Akavaporesa Do. Varwere vavo. Akaporesa varwere vavo. Famba. Verse 15. Ya. Zvino ava madekwana. Chimira hako. Uchaenda mberi usabvaisa chigumwe. Alright. Bhaibheri rinoti iro avavona vavuya akavanzwira tsitsi akaporesa varwere vavo. Jesu akaramba achingoparidza. Ava madekwani, Bhaibheri rangu rinoti vadzidzi vakavuya kuna Jesu vakati, muri kuona nzvimbo yatigere ino irenje, sunungurai vanhu vanotenga zvokudya. Amen. Kukaina Jesu havafaniri kuenda, imwi vapei zvokudya. Vadzidzi vakati hatina chinhu pano. Jesu ndokuramba akavatarira. Andrew ndokubva ati panongova nechikomana chine zvingwa zvimabhanzi 5 nehove ne mbiri. Jesu akati vuyai nazvo kwandiri. Asati anamata, Bhaibheri rangu rinoti iro Jesu wakagarisa vanhu pasi. Unoti kuvadzidzi rairai vanhu vagare pasi. Ukai kwaigarai pasi naJesu. Vakati panei? Ukai paita mukomana une zvingwa zvishanu nehove mbiri. Vose vakati watarara kugara pasi kuti uyu uchatipa. Handina kuona kutenda kwakadero. Varume vaidarika 5000 vakagara pasi. Teererai munzwe sangano. Kana tagara pasi sezvizvi, Mwari unotipa chingwa chomweya. Tagara pasi pezvizvi, Mwari unotipa chingwa chokurapa zvigwere. Tagara pasi sezvizvi, Mwari unotipa chingwa chokurapa nyongano dziri mumichato yedu. Tangogara pamakumbo aJesu, hatidzokeri takadaro. Amen. Garisai vanhu pasi, ndokubva vagara. Inda mberi mukomana. Verse 19. Come on. Verse 19. Yeah. Akarayira vanhu vazhinji Hauika. Kuti vagare pasi. Vagare pasi. Amen. Akatora zvingwa zvishanu. Akatora zvingwa zvishanu. Nehove mbiri. Yeah. Ndokutarira kudenga. Ndokutarira kudenga. Akavonga. Akamedura zvingwa. Yeah. Ndokupa vadzidzi vake. Vadzidzi vakapa vanhu vazhinji. Inda pa 24. Bhaibheri rinoti iro zvingwa zvishanu nehove mbiri zvakapiwa mumavoko aJesu. Akatarira kudenga. Haleluya sangano. Zvose zvatinoita tarira kudenga. Kana uchida muchato wakanaka tarira kudenga. Mayouth ari pakati pedu, kana uchida mukadzi wakanaka tarira kudenga. Vari kufoma mabhizinesi tanga watarira kudenga. Vane zvinovanetsa tarira kudenga. Watarira kudenga, Mwari anoropafadza. Nhamo dzedu dzose usatarira pasi, tarira kudenga. Kautano kadoko kaunako tarira kudenga. Zvishoma zvaunazvo tarira kudenga. Mwari unomultiplya. Zvangoenda mumavoko aJesu. Bhaibheri rinoti wakanamata ndokuzvipa vadzidzi, akati imwi chipai vanhu. Hamuna kuzvihwa. Jesu haakupi chingwa, unotuma vanhu vakaita sewe. Tava kubedurirana zvingwa, chingwa cheshoko raMwari. Ukagamuchira unorarama. Gare gare hwamanda icharira. Jesu ari kuvuya, ari kuvuya nengirozi dzose kuhotora vake vakagamuchira shoko vakabhabhatidzwa. Bhaibheri rangu rinoti iro vadzidzi vakatokahlamarawo 5000 men vakadya vakaguta vakasiya zvimwe kusingaverengwi vana navakadzi kureva kuti vaiva more than 15000 kuna Jesu hakuna chinopera. Angopedza unoti Peter tungamirai miri, yambukai miri. Vana Peter ndokutora chigwa ndokupinda vachiinda vari mugwa, iye ndokusara ndokudhisimisa vanhu. Vhesi yandinoda, akakwira mugomo ari oga achinamatira vadhisimiswa, achinamatira vadzidzi vake. Bhaibheri rangu rinoti pana 24 tega mukomana. Asi igwa zvino rakanga rava pakati pegungwa richitambudzika tambudzika zvikuru namafungu, nokuti mhepo yakanga ichivadzivisa. Yakanga ichivadzivisa tega. Nenguva yechina, nenguva yechina yeusiku. Akauya kwavari Akauya kwavari achifamba pamusoro Ah, Mwari ngaavongwe. pegungwa. Bhaibheri rangu rinotiro Amen. Jesu achinamata ari mugomo, vadhisimiswa vachiinda kumisha, matumbu achivaimba nokudya chingwa nehove. Jesu kana wauya kwaari haudzokeri nezhara, unokuitira zvaunokumbira. Ava vadzidzi vakanga vava pakati penyanza, kwai chikepe chakanga chichitambura nemhepo, dutu richirova, mvura yoda kuzara muchikepe. Vakomana vokukwasva vaitambura nemhepo. Bhaibheri rinoti Jesu akavonekwa rondoviro achifamba pamusoro pestorm, achifamba pamusoro penyanza, achivinga vadzidzi vake. Amen. Teererai munzwe, vanhu vaMwari. Amen. Kana uchimutevera, hazvirevi kuti zvose zvichafamba mutserendende. Pane dutu remhepo richamutswa naSatani, richarova kuvana vako, rigorova mumuchato wako, rigorova muutano, rigovhiringa upenyu hwako. Asi let me assure you, kana uchitevera Jesu, he will come to rescue you. Anouya kokubatsira. Jesu unovonekwa achifamba pamusoro peproblem yavadzidzi. Hamuna kuzviwa, sangano? Amen. Achiitsika sokuti pa pa pa. Peter akati, "Hei, mavona here goritoto iro?" Andrew akati, "Ndarivona kukai, rinenge riri kuuya kuno kai." Ndizvo Jesu akati oswedera. Umwe mudzidzi akati, "Vakomana, mavona here dzimudzangara?" Unozi wakawaguta chingwa usati chese dzimudzangara mani. Vanga vagutisa, havachavoni zvakanaka. Jesu waiuya kovabatsira. Vanhu vazhinji vakadya vakaguta, mari ikawanda, vanovona Jesu sedzimudzangara. Vanhu vazhinji kana vano utano havadi kunamata Mwari, vanoona Jesu sedzimudzangara. Teerera, munhu waMwari, uya kuna Jesu uchakanaka. Mwari anokuda wakadaro. Bhaibheri, shoko raMwari rinotiro Jesu akaona kuti ndikaramba nchikwedera ndowana vanhu vakuvara muchikepe, vamwe vaizviitira imomo. Akati, "No, no, no, kai vakomana, musahla, ndini." Amen. Tsungai. Peter akati, "Ha, kana muri imwi, bid me to come." Kai come. Haleluya. Amen. Peter waitevera Jesu. Peter chikati, "Choinda." Vamwe vadzidzi vakati, "Manya wako Peter, unotifira panapa." Jesu akati, "Ndati come." Aibva nokokoko. Peter kuda chakatangisa gumbo rimwe, rikavona chanyura, chikazama rimwe, chikavona mutemo wemvura ndokunyudza. Kukainda ti, "Uya, Peter." Kana Peter chikati, "Ndoinda, ndotoinda." Akaisa gumbo rimwe, rainyura, repiri rainyura. Paakazoisa wose, wakafamba. Haleluya. Achiinda kuna Jesu, pa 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 achiinda. Haleluya. Kana uchitevera Jesu, zvisingaitiki zvinoitika. Amen. Vose vanotevera Jesu, Mwari unovaitira zvikuru. Peter wakafamba. Musaprioritiza paakanyura, imbopadarikirai. Akaramba achifamba. Haleluya. Ndofunga vakanga vari muchikepe vakaridza mhururu nemhetegwa kuti hoya ari kufamba. Vose vanotevera Jesu vane matestimonies avanoitigwa naMwari okuti ukabudza umwe haatendi. Amen. Akafamba, sangano. Amen. Mhepo ndokubva yabva uko. Peter mistake yake, wakabvisa maziso kuna Jesu. Simuka utevere Jesu. Iye ndokutevera mhepo, ndokuhla. Peter dzikatanga kunyura, kuinda chaiko. Jesu haana kurega kunomubata, haana kuperera nomuromo uro. Kudai asvikawo mumvura achiinda, Bhaibheri rinoti wakamununga by the hand, akamusimudza, akati, "Iwo kutenda kudoko, wanyunyutirei?" Ende asati aperera kunyura, akanyukugwa. Peter aridza mhere ati, "Ishe, ndonyura." Ndokumubata. Muripo here, sangano? Kwayambata, haana kumubereka. Amen. Amen. Haana kumubereka kumusana. Vakafamba side by side achitsika mvura. Hama yangu inodikamwa, usati wanyurisisa, iti, "Ishe, ndonyura." Anokubata. Jesu unoda vatadzi, achivenga chivi. Vakafamba vakanopinda mugwa. Kwaina vadzidzi vakakahlamara kuti ndiJesu kunyi. Kunyange dutu rinomuteerera, kunyange mvura inomuteerera. Jesu Kristu kana wamutevera hausari wakadaro. Peter unomboti iye Marko 10, Ishe, takasiya zvose izvo tikakuteverai, tichawanei? Jesu ndokubva dzapindura dzikati, hakuna wakasiya mukadzi navana nema neland akanditevera usingazowani zvine zana munyika ino nomunyika inovuya. Haleluya! Double portion. Vanotevera Mwari, Mwari abvanganyuri fuma yako. Vanotevera Mwari, Mwari abvanganyuri dzidzo yako. Vanotevera Mwari, haabvanganyuri utano hwako. Vanotevera Mwari all round vanochengetwa, vakakomboregwa. Amen. Simuka utevere Jesu. Tiri kusangana nomumwe murume pana uyu unondihwisa hake vurombo uyu. Regai ndimire ipapa. Marko 10 rova shamwari. Vhesi ra 46. Bhaibheri rangu rinoti iro pana Vhesi ya 46. Come on. Vakasvika Jeriko. NaJesu navadzidzi kawo. Zvino wakati achibuda Jeriko. Akapinda nokubuda Jeriko. Navadzidzi vake. Navadzidzi vake. Navazhinji zhinji. Navazhinji zhinji. Bartimiyo. Bartimiyo. Mwanakomana waTimiyo. Raiva bofu. Raiva bofu. Riri rombe. Riri rombezve. Wakanga agere panzira. Two bad combination. Amen. Raiva rombe. Rombe harina musha. Rombe harina charo. Rombe noubofu. Handa kumboona dambudziko rakadaro. But chandotenda Mwari, raiziva pokugara. Rakandogara pazhira paipfuura navanhu kuti varibatsire. Munhu waMwari, tsvaka kubatsigwa neshoko raMwari. Bhaibheri rangu rinoti iro rakanga riri rombe, riri bofu, asi raigona kunzwa. Tega pazasi. Verse 47. Come on. Iye wakati anzwa. Akati anzwa. Kudanidzira. Yeah. Sorry, iye wakati akati anzwa kuti ndiJesu weNazareta. Yes. Akatanga kudanidzira achiti, achiti kudii? Mwanakomana waDhavhidhi, mwanakomana waDhavhidhi, ndinzwirei ngoni, ndinzwirei ngoni. Vazhinji vakamurayira kuti anyarare. Asi iye wakanyanya kudanidzira kwazvo achiti, achiti, mwanakomana waDhavhidhi, ndinzwirei ngoni. Isa chigumwe mukomana. Bhaibheri rinoti iro bofu rakahwa mhomho crowd ichipfuura ichiita zhowezha tesi yokuteerera. Akati iyi haisi zhowezha yepolitics, iyi haisi yokuinda kubhawa, haisi yokuinda kunhandare yebhora, ndezvaMwari. Mwari rikatanga kudaidzira, chiiko hama dzangu, mheremhere ndei? Kukai ndiJesu ava kudarika. Bofu rikati nhasi hapfuuri. Teerera unzwe vanhu vaMwari, mazuva atigere ane mheremhere, mheremhere dzokugwa, hondo dziri kurovana. Teerera kuna Russia neIraq nana Ukraine vari kuurayana. Mheremhere inoreva kuti Jesu ava kuuya, ava pedo kuuya. Kune mheremhere dzokurambana kwavanhu, kune mheremhere dzokunetsana nokushungurudzana mumichato, kune mheremhere yokuvengana kwehama nehama, kune mheremhere yovupombwe hwakwirira zvakadai. Jesu arambe ariko. Uchatsika gore mukomana odaidzira kuti zvapera, angonzwa kuti ndiJesu ari kudarika, akatanga kudanidzira, akatanga kudaidzira, Jesu mwanakomana waDhavhidhi, ndinzwirei ngoni. Haa, sangano raMwari akada mesi kuna Jesu waakanga asina kuona. Akanga anzwa nezvaJesu, Jesu unosvinudza mapofu. Akanga anzwa nezvaJesu, Jesu unoregerera mutadzi. Akanga anzwa nezvaJesu kuti Jesu anomutsa anokuda kumusha. Akadaidzira, Jesu mwanakomana waDhavhidhi, ndinzwirei ngoni. Bhaibheri rinoti iro vakanga vachifamba naJesu vakamurayira, kaizi rombe unotinyangadzira muponesi, nyarara. Paakanzi nyarara, akadaidzira on top of his voice, Jesu mwanakomana waDhavhidhi we, ndinzwirei ngoni. Bhaibheri rangu rinoti Jesu wakamira. Amen. Amen. Sangano, teerera munhu waMwari, usatendera vanhu kukunyaradza uchida Jesu. Usatendera nyangwe pfungwa chero hama kukunyaradza iwe uchida muponesi. Akadaidzira, hapana here pano unoda kudaidziravo achiti Jesu ndinzwirei ngoni? pamusoro pavana vangu ndinzwirei ngoni pamusoro poutano hwangu ndinzwireivo ngoni pamusoro pokutenda kwangu ukadaidzira jesu unomira Amen. ndokubva amira jesu akati mudanei haleluya Amen. vaya vaimudzivisa ndo vakazoti tsunga mwoyo tarira unokudana Muka unokudana. bhaibheri rinoti iro vakamuti tsunga mwoyo tarira unokudana hatiwi vhesi richiti vakamubata ruvoko dheu vakaenda naye no akaenda oga muripiko ishe vuya muripiko ishe vuya waitevera voice kusvika andosvika kuti ndi pana jesu asvika ipapo jesu haana kumuporesa verenga mani mukomana ndiri kufamba uri kupaona Verse 50. Yeah, verse 50. Ipapo akarasha nguo yake Eh, handei akasimuka Eh. akaenda kuna Jesu. zvaenda kuna jesu Jesu akamupindura akati kwaari, unoda kuti ndikuitire unoda kuti ndikuitireiko? akati Bofu rabhoni rikati kuti kwaari, ndione Rabhoni, Yeah. kuti ndione. ameni sangano Amen. muri kuzvinzwa here jesu paakati vuya bartimias akarasha nguo yake handidi kumira ipapo kana uchireva nguo mubhaibheri inomira karekta hatizoponeswi nekarekta dzedu tinoponeswa nokururama kwakristu akarasha dhende rake kana woenda kuna jesu rasha dhende ramakuhwa kana woenda kuna jesu rasha dhende rokuvenga kana woenda kuna jesu rasha dhende rorubhabhatidzo gusimo mubhaibheri kana woenda kuna jesu rasha dhende rokufunga kuti n'anga inoponesa enda kuna muponesi hatiponeswi nenzira dzedu rashai nzira dzenyu titore yamwari ndokubva asvika kukai unoda undikuitirei Hallelujah. handa kumboona kunaka kwajesu wakadai unobvunza kuti unoda kuti ndikuitirei Amen. harina kumbotsvaka zvakawanda rakati rabon Kuti i want to ndione. see ndoda kuona Amen. deno ndanga ndirini nhasi ndaiti mwari ndoda kuona mitemo yenyu pamakainyora iri gumi ndoda kuona zuva chairo ramakati vanhu vachengete ndoda kuona chaiko rubhabharidzo gwamakareva ndoda kuona nzira yokuponeswa kwangu Hallelujah. kukaenda uponeswe Teka mkono. Intoda kunamata but hesh pastor musadaro but miyo Yes. Amen. wakashandisa zvaainazvo kuwana zvaasina hapana hawa iye chaaida kuvona asi haavoni chaakati ndakushandisa inzeve Amen. tarisa munhu ari padzinoti nzeve ngadzishande nemhaka iyi ndapana john chapter 10 zvikanzi ndakushandisa zvandinazvo kuti ndiwane zvandisina chandisiri kungoita pa haa kusagona kuona but kunzwa ndonzwa thats why akaramba achidanidzira akaziva kuti wandiri kushanda naye unonzwa Amen. nemhaka yei chapter 10 yajohn pana vhesi ya2 inoti mhanya shamwari Vhesi Inoti- ya2. vhesi ya2 Asi ya unopinda nomukova ya ndiye mufudzi wamakwai. ya Vhesi ya3. vhesi ya3 Murindi wemukova murindi wemukova unomuzarurira iye ya makwai Makwai. anonzwa izwi anonzwa rake inzwi rake unodana makwai unodana ake makwai ake namazita awo namazita awo muripo here vanhu nokuaperekedza vamwari kunze zvikanzi mufudzi wamakwai zvaanoita manje kana aakuda makwai ake makwai haiti zvokumufila aa Amen. anoita zvokunzwa Hallelujah. kana achinge anzwa haateereri mavhoisi emamwe makwai Amen. hapana anzwa anoteerera vhoisi romufudzi nokuti pavhoisi ndo pane nyaya Amen. saka hatiiti chinamato chokufila tinoita chokunzwa nemhaka yei faith comes by hearing hearing what the word Word of of god God. Amen. saka kana achinge abuda hanzi kana achinge abuda Amen. mufudzi wamakwai unoenda kumberi Amen. makwai otevera kumashure Amen. paanotevera kumashure even voice rangosara maecos Amen. as long riri remufudzi anoti i will follow thee Amen. nemhaka ye this voice is tried and tested Amen. thats why akuti kunyangwe ndingapinda nomvura zhinji Amen. isaya unodaro pa43 pana 2 kunyangwe ndingapinda nomvura zhinji Amen. dambudziko harizi mvura but as long Mutungamiri ari kumberi ndopinda. Amen. Tarisa munhu ari padhuze noti mumvura ndopinda. Amen. Kwete mumvura chete nomumoto. Saka vhesi haina kuti kuna Mapisarema 23 haina kuti into yati though I walk through. Vara rokuti through roti ndopinda ndondobuda. Amen. Saka as long ari kumberi ndichapinda through asi ndobuda. Amen. Nemhaka yei I will follow thee. I trust thy voice. Amen. Tarisa ari padhuze roti ndinovimba muvoice raMwari. Ndichiri kutemba naro. Ndichindopedza ka inobva yati mufudzi unoenda kumberi makwai otevera mufudzi. Amen. Nemhaka yekuti mufudzi ndiye anoziva kune magreener pastures. Hallelujah. Gwai harizivi, anoziva mufudzi. Amen. Saka parinoenda kumagreener pastures anzi izvo pana Mapisarema 23 kunana vhesi ya 2 na 3 zvikanzi unondivatisa pasi. Amen. Saka pamwe pacho nani even tiri kumafuro unogona kutibvumira kuti tivate. Amen. Aurisi kundiwa unozvitendera kuti uvate pamafuro. Problem yako ndeyekuti uri kuhla kuvata. Tarisa ari padhuze noti usahla kufa iwe. Bvuma kuvata. Nevanhu vasingadi kufa. Psalms 115 verse 1 verse 16. Amen. Chinhu chinokosha pameso aJehovha ndiro rufu rwavatsvene vake. Saka tiri kumafuro tinogona kuvata, but ndokusaka kuchinzi kuvata hakusi kufa. Amen. Tichamuka. Tichamuka. Haleluya. Wakuenda kuna vaTesaronika, manya shamwari kuna vaTesaronika vokutanga. Mwari unogona kutitendera kuti tivate. Amen. Asi kana tavata chii chinoitika? VaTesaronika vokutanga chapter 4 Chapter 4. verse ya 13. Verse ya 13. Vuya nayo kuno, vuya nayo kuno, ndopandoda tipete nyaya. Ha. Tambovata kumafuro tichitevera mufudzi. Inobva yati chinyi? Irove shamwari pa verse ya 13. Verse ya 13. Haleluya. Zvino hama dzangu, Hama dzangu, hatidi kuti mushayiwe hatidi kuziva kuti mushayiwe kuziva pamusoro pevavete, pamusoro kuti murege pavavete, kuchema kuti murege sevamwe kuchema vasine tariro. sevamwe vasina Verse tariro. 14. Verse ya 14. Nokuti kana tichitenda Nokuti kana tichitenda kuti Jesu akafa, Jesu akafa akamukazve, akamukazve, saizvozvo saizvozvo avo avo vakavata muna Jesu, vakavata muna Jesu, Mwari Mwari uchavauyisa pamwe chete naye. Nokuti Verse chii? 15. 15. Nokuti Nokuti tinokuudzai tinokuudzai neshoko raShe, neshoko raShe, kuti isu isu vapenyu vapenyu vakasara vakasara kusvikira pakuuya kwaShe, hatingotongotangiri vakavata. Iwana kunyada. Amen. Ari kuti paanodzoka Yes, sir. ambotitendera kuvata mafuro. Amen. Hatangi kufunga vapenyu. Yes. Unotanga navakafa. Saka kuvata inotori fuma mhai Hallelujah. kufa vudza mwana Amen. ndakupinda mukofini kandina Amen. Jesu. Topinda. Amen. Riopa shamwari dzika Verse nayo. 16. First preference ndevakavata. Nokuti Ishe amene Nokuti Ishe amene. Uchaburuka kudenga. Isa chigumwe nokuti Ishe amene. Amen. Nokuti Ishe amene. Amen. Amen. Nokuti Ishe amene. Amen. Come on man. uchaburuka kudenga Denga ya. nokudanidzira Nowa. nezwi romutumwa mukuru. Ko nemhaka yaasiri kuita zvokufiliwa uchaita zvokudanidzira. Amen. Nemhaka yei Amen. vari mumakuvamo vakafa vachihwa. Amen. Saka paanouya anofanirwa kuvahwa futi. Amen. Hallelujah. There is power in the voice. Amen. Power in the voice. Achidanidzira. Nehwamanda. Sakati nehwamanda Nehwamanda yaMwari. yaMwari. Hallelujah. Vakafa muna Kristu Vakafa muna Kristu vachatanga kumuka. vachatanga kumuka. Amen. Ya, rova Verse dzikipesa. 17. Verse 17. Zvino isu vapenyu vakasara Hallelujah. tichatorwa pamwe Tichatorwa pamwe chete navo mumakore. kuti tichingamidze Ishe Tichingamidze Ishe mudenga. mudenga. Naizvozvo Naizvozvo tichava nashe nguva tichava dzose. nashe nguva dzose Naizvozvo utamatuze newe. nyaradzanai namashoko Nyaradzanai aya. namashoko aya. Hanzi hatingomukisa mapenzi. Amen. We will resurrect musically. Amen. Vaimbi vekwedu indai panzvimbo. Amen. Zvikanzi nehwamanda yaMwari. Hallelujah. Mutumwa uchadanidzira. Amen. Vakafa munashe Amen. vachatanga kumuka. Hallelujah. Nemhaka yepaita hwamanda. Amen. Pfungwa yangu inoti Yes sir. takazorora tiri muguva riri muvhu rinotonhora. But hwamanda kana yarira kana tomuka baba. Yes. Zvimabhonzo zvichatanga kubatanidzwa. Hallelujah. Akadyiwa navaroyi. Amen. Amen. Avo varoyi vachafa vasina kutenda kuna Jesu. Amen. Muchabuda misoro yavanhu muntu matumbu avanhu. Yeah, I can imagine. Kamwe kasong kandee ndichifunga zvako. Ka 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 skeleton kachigadzikwa tomuka toenda kudenga. Amen. Chimusoro chakamira chiri mudenga sechibhonzo. Hey, vaimbi vekwedu vachiti from head bone, collarbone. Amen. Join together. Yes. Collarbone, backbone. Amen. Join together in the name of the Lord. Backbone. Amen. Hallelujah. Amen. Backbone. Amen. Backbone. Bone, bone. From backbone, pelvis. Join together. Pelvis. Foot bone. Join together. From thigh bone, knee bone. Join together in the name of the resurrection power. Amen. From knee bone. Atiri bone. Amen. Knee bone. Amen. NgesiNdebele kuthiwa zwana twechi dolo tambo do, dolo tambo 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 from dolo tambo futhi bone join together futhi bone knee ankle bone join together knee bone futhi bone join together toe bone toe bone jo patotombogara haleluya Amen. zvinoitirwa vakafira muna Jesu mani Amen. Amen. gara pasi munhu wamwari Amen. vaimbi vekwedu indai panumber 2 ngirozi dzamwari dzichadispatchwa mahachi paplanet earth ndovona dzimwe dzakanaka padubai apa ndovona dzimwe dzakanaka paeurope apa handina basa nedzekuasia iyi handina basa nedzekueurope handina basa nedzimwe dzandinoda hezi mbichana vaimbi vekwedu chipedza dzimwe dzakananga paafrica yekwedu africa ameni mani handina basa nedzekueast africa handina basa nedzekucentral africa ndoda pasouthern africa pekwedu aleluya wasvika here pasouthern africa pane nyika dzepo baba pane zimbabwe pane south africa pane malawi pane tanzania pane mozambique handina basa nedzepajoza ndedzevakomana vereality 7 handinei nedzana nedzepamalawi apa no ndedzana apiri baba ndoda dzepazimbabwe udza munhu ari dzinoti tapinda munyika inovakwa nevene vayo pane ngirozi dzichatumwa panyika inovakwa nevana veyo ndinoda maprovinsi ose mani Hallelujah. pasta makuvire tine mashonaland province Amen. tine manicaland kwanawaso Hallelujah. tine midlands Amen. tine masvingo Amen. handina basa nemasvingo ini handina basa nemashonaland handina basa nematebeleland toda pedu pamidlands haleluya Hallelujah. Amen. pamidlands pane nzvimbo Amen. mune maguta haleluya Amen. mune kadomaka mune kwekweka Amen. mune shabhanika Ah. ini handina basa nedzekwekwe ini handina basa nedzekadoma ini ndinoda dzepazvishavani haleluya Hallelujah. Amen. muzvishavani todziradzira ndoda panei pamberengwa apa muripo here? Hallelujah. pamberengwa pane machifu apo shamwari ngirozi dzichidispecha chief mataga chief maziofa chief mataruse chief nyamondo handina basa nachief chingoma handina basa nachief nyamondo handina basa nachief maziofa ndoda dzekwachief mataga tarisari padhuze nekuti tapinda machief mataga Amen. Amen. machief mataga mune masabhuku resurrection morning masabhuku masvimbo sabhuku gomado sabhuku gwazirei sabhuku muchocho handina basa nemasabhuku ose vana maziofa handina basa nenasabhuku gomado ndoda pasabhuku masvimbo haleluya tapinda pasabhuku masvimbo mune mafamilies kune family yekwamunago kune family yekwachiwereva kune family yekwamoyo kune family yekwatizira handina basa nekwamunago ini handina basa nekwachiwereva kune family yekwanhongo haleluya tosvika pamukomana mufamily yekwanhongo mune mafamilies mani kune kwamaiguru maita rupedza kune kwamaiguru mai edi joy kune kwamaini mai linet kune kwabamuni baba fei handina basa nekwabamukuru baba fei handina basa nekwabamukuru baba tarupedza kwandiri kuda ndekwamai vonai kwababa namai vonai hamuna kuzvihwa mune vana 5 vakazvagwamo wokutanga vonai wechi2 vongai wechi3 tanaka wechi4 timukudze wechi5 tinomutenda handina basa navonai handina basa navongai handina basa natimukudzi handina basa natinomutenda ndiri kuda guva rechikomana tanaka Amen. ngirozi yangu yosvika baba yombosvika yotenderera neguva Amen. kwanzi mukomana wakavata achihwa kushoko Amen. kwanzi tanaka is Amen. time up wagarisa mvura inotonhora Amen. mutara ari kukuda uku ndombomuka kwai napauro kuna vakorindi Amen. tichaita nguva yekuvhairira guva Yes. kuti ko iwe kuva kukunda kwako kuripi kuripi? ko iwe rufu Amen. kusimba rako riripi Hallelujah. rufu rwakamedzwa nekukunda Nokukunda. ndichamboita nguva yandicharishainira sashushaini Hallelujah. haleluya muripo here vanhu vamwari Amen. zvichanakidza kuenda kudenga nemhaka yei takafa takanzwe izwi tarisa mune patizinoti inzwa inzwi iwe Inzwa izwi. Amen. Pane vanodaenda kudenga here? Hallelujah. Vanoti toda kufa tinenzwe. Amen. Pachadandi pacharira hwamanda nesu toda kumuka tienda kudenga. Amen. Vaimbi vekwedu panumber 2 inoti chimuimbi. Toda kunamata nevanhu vanoti toda kutanzwa inzwi. Vanhu vachamutswa. Mutumwa waMwari uchauya nokudanidzira. Paanodanidzira kumhuri yekwenyu, kunyangwe wafa mukati mevhu rinotonhora uchamuka chama. Tichaputika samapopcorn toenda kudenga. Kubva runo takaenda takaenda ndozvotaura mayouth ekwedu. Vakomana kudenga kunoindwa. Nhoroondo haipereri mukofini. Nhoroondo haipereri muguva. Tine the upper taker anova Jesus. Ndoda kuinvita umwe munhu pamasikati ano. Sangano raMwari richasimuka tichijoina vaimbi. Shoko iri rakanaka unesi vafambi. Mambo ari pamusuwo. Mambo aripo pamusiwo, iye wafa pamuchinjiko, asi anouya zvino Pachadaidzira zvapera. Varume tichaoposa gravity. Kudenga tichainda. Satani uchasara naboy kana taenda. Nemhaka yezwi ratakagamuchira tiri vapenyu. Varipo here pakati pedu vanoti tatonzwa izvi? Vafundisi vatomira kuti vanamate nesu. Anoti ndatonzwa izwi. Mwari mataura neni. Makwai angu anonzwa inzwi rako. Vhesi ya 16 inoti kune mamwe makwai asati ari edanga rino, naiwo achanzwa inzwi, vachapinda muboka vagova nemufudzi ndemumwe. Usanyepegwa kuchinzi akawanda, boka nderimwe ravanonzwa inzwi raMwari, kwete inzwi ravafundisi, kwete inzwi remamwe makwai, but inzwi raJesu. Ndori kukoka masikati ano, chasiyira mufundisi vose vari kutenda akanzwa inzwi. Uyai tinamate, vafundisi vatomira. Tisati tanamata, ndoziva kuti varipo vakanzwa inzwi raMwari vari pakati pedu. Makanzwa inzwi raMwari mukati Jesu tauda kumutevera, fambai muchiuya kuno mberi tive nespecial prayer. Makarinzwa? Kana uri muenzi wasvika nhasi kana waimbouya, vuya kuno kumberi. Unoda kutevera Jesu, ndinozviziva varipo vakatowanda. Satani hafaniri kuwana kana one. Uyai tivhotere Jesu. Vanoti ini Jesu ndinoda kumutevera ndichiri mupenyu kusvika ndichinofa, fambai muchiuya kuno mberi. Ndiyo nguva yacho yasvika yokuti tiuye kuna Mwari. Uyai vanhu vaMwari, vana baba, vana mai, ndiyo nguva yasvika. Makamugamuchira, vamwe vakatonyoresa, vamwe havasati. Famba uchiuya. Ungava muenzi wakokwa, unoda kutevera Jesu neshoko rake, famba uchiuya. Mwari ngaakudzwe. Varipo pakati pedu, usatendera kufa wakadaro. Uri waMwari, chero uri mai, uri baba, uya ugamuchire Jesu. Famba uchiuya munhu waMwari, famba uchiuya. Isu takamira kudai, vona shamwari yako uiperekedze. Kana umire neshamwari inoda kuuya, taura naye, uyai kuna Jesu. Taurai neshamwari, taakutaura nyaya youpenyu. Fambai makafara. Mwari ngaakukomborere. Fambai muchiuya. God bless you. Mwari ngaakomborere. Uya kuna Jesu, wakakumirira makore, unofanira kurarama. Mwari ngaakukomborere. God bless you. Vari kuuya vana vaMwari, vachipo vanoda Mwari, vane hama dzavo, uya naye, batsirwa, uye kuna Jesu wakumirira makore akwana. Nhasi izuva rako, usadzokera wakadaro. Mwari ngaakudzwe. Mweya waMwari uri kutaura newe kuti unofanira kuponeswa. Mwari ngaakubatsire. Famba uchiuya kuna Jesu. Jesu unokuda. Makore namakore wakanga achikuchengeta. Famba uchiuya. Vari kuuya vana vaMwari. Mwari ngaakubatsire. Famba uchiuya. Ndozuva rokuponeswa vako. Mwari ngaakukomborere. Uchamuka parumuko gwavatsvene. Vanzwa inzwi raMwari. Famba uchiuya. Ngirozi dzakakurindira, dzarindira kuti uponeswe. Famba uuye kuna Jesu. Tsunga moyo, uya kuna Mwari. Tsunga moyo, ari kukudana. Mweya waMwari uri kukudana. Famba uchiuya. Mwari ngaakubatsire. Usadziviswa. Famba. Famba uye kuna Jesu. Vari kukunda. Uya kuna Mwari. Denga rakakuziva usati waberekwa. Mwari wakakuziva uchiri mumimba kuti zuva ranhasi nderako. Famba uye munhu waMwari. Famba. Inguva yekukunda. Famba uchiuya. Ndozuva rokuponeswa. Usadzokera wakadaro. Usadzokera wakadaro. Denga rinokuda. Mwari ngaakubetsere. Famba uchiuya. Famba uye munhu waMwari. Ndozuva rako. Ndida kuimba. Tererai munzwe vanhu vaMwari. Ndiri kurava Bhaibheri panapa pana John 5 verse 28 inoti iyo musashamiswa naizvozvo nokuti nguva inovuya nayo vose vari mumabwiro vachanzwa izwi rake. Hamuna kunzwa kungotarira 29. Bhaibheri rinoti vakavata mumakuva mune zvuru nezvuru vachanzwa vose vakanaka nevakaipa. But pavanomuka mumakuva vanomuka vari munzira mbiri. Verse 29. Vachabudapo avo vakaita zvakanaka kukumuka kwoupenyu, avo vakaita zvakaipa kukumuka kwokutongwa. Hauna kuinzwa iri kutaura mapast tense. Kwai varinzwa vachabuda avo vakaita zvakanaka vachivapenyu, vakashara zhira yaMwari, vakashara mitemo yaMwari, vakashara rubhabhatidzo gwedenga, vakashara zuva dzvene raMwari, vakashara shoko raMwari. Havana kushara machechi, vakashara shoko raMwari. Kwai vachabuda vakaita zvakanaka kukumuka kwoupenyu, kugobuda vamwe vakaita zvakaipa vari vapenyu. They were so proud. Havana kuda kuinda mberi, havana kuda kugamuchira Jesu. Kwai vachamukira mukurashwa. Teererai munzwe vanhu vaMwari. Hwamanda painorira nokuti icharira. Jesu uchabonekwa achibva ngemabvazuva. Bhaibheri shoko raMwari pana Zvaka 22:12 kukaitarira ndinokurumidza kuuya, mubayiro wangu ndinawo kuti ndipe umwe noumwe sezvaakabata. Teerera munhu waMwari, musi unouya Jesu haavuyi kotendevusa vanhu, unovuya nomubayiro wezvawakashanda. Musi unovuya Jesu haavuyi kobhabhatidza vanhu, haavuyi kochengetesa vanhu sabata, unovuya kotora vakanzwa inzwi raMwari vakati iri ndoro kwedu, vakagamuchira shoko raMwari. Teerera munhu waMwari, uchibva pana hauzvichengetiwe, unochengetwa nomudhara. Wadii kumbomusvodavo ukauya kuno kumberi? Iko zvino mweya yetsvina yatorodza mapanga kuti achibva pano akuti wane vhesi iri hatiuraye tiwane vazhinji. Munhu waMwari, Satani unofanira kuruza. Famba uchiuya kuno mberi. Tiri kuimbira mweya waMwari uri kutotaura newe, usakahadzika. Zviri kureva hana yako ndiMwari anokuda iwe, hausi waSatani, uri waJesu. Famba uchiuya munhu waMwari. Kana pane nguva yaunofanira kufamba uchidada kuuya kuna Jesu, imbai vakomana, famba uchiuya. Uri pere ari kuda kuuya, kana uchipofamba, denga rakakumirira. Unodiwa naMwari iwe, ungava munhu ungava kuzhe, vuya kuna Jesu. Jesu unogona kumugamuchira, ugofona kuti ndamugamuchira. Ndoda nzira yaMwari. Famba uchiuya, famba uchiuya hama yangu, ruzisa Satani, uya. Jesu unokuda. Vachipo ari kuuya, famba uya mudikani. Kana une shamwari yako mugume, uti toinda here kuna Jesu. Mugume kana ari pedo newe, iti toinda here kuna Mwari. Kana abvuma uya, Satani aonde waponeswa. Famba uchiuya munhu waMwari, Mwari ngaakubatsire. Uchipo ari kuuya, uya. Jesu ari kuuya, ari kukutsvaka, uya. Mwari ngaakubetsere. Famba uchiuya, famba uchiuya, denga rakakumirira. Zambosha, famba zvako. God bless you. Famba uchiuya, Mwari ngaakubetsere. Famba uye, unofanira kuponeswa iwe, unofanira kuuya kuna Jesu. Uyai mai, uyai baba, Mwari akomborere. Ndokunoi kuponeswa, ndokunoi kuponeswa, ndokunoi kuponeswa. God bless you. Famba uchiuya kuna Mwari, wodzokera here wakadaro? Mwari ngaakubetsere uye uchipona. Famba uchiuya. God bless you. Mwari ngaavongwe nevhangeri. Vari kuuya vana vaMwari kugamuchira Jesu wavo kwemakore akutsvaka. Famba uchiuya. God bless you. God bless you. Uya kuna Mwari munhu waMwari. Denga rakakumirira. Famba uchiuya. Vari kuuya vana vaMwari. Uya neshamwari yako. Jesu unokuda. Mwari ngaavongwe nevhangeri. Wakumirira famba uchiuya munhu waMwari. Mwari ngaakukomborere vari kuuya vanhu vaMwari. Uyai mai, uyai baba. Jesu unokuda. Haufaniri kufira munyika. Unofanira kugamuchira Jesu. Ndiye woga unopa upenyu. Ndiye woga unokutsvaka. Unoti kana ukauya unowana upenyu husingaperi. Nerimwe zuva mama ndaichirira. Iwe ndiwe unenge uchifara. Uchiti ndakamusarudza. Famba uye munhu waMwari. Mwari ngaakubatsire. Tava kunamata. Nyangwe tichinamata huya. Pamsiwo. Unepo pamsiwo. Anouya. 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 Une ari pamsiwo. Toda kutenda vari kuuya vachiuya taakunamata taakunamata tisati tanamata are you safe Chokwadi. Haukwanisi kuti unzwe shoko rakadai Amen. Worega kuita decision. No. Nekuti uchasara usina Sure. Akakuchengeta. Chokwadi. Satani akutoziva kuti pane zvimwe zvaucharamba kunoita nekuti pane zvawakanzwa. Sure. Chiita decision. Amen. Uchengetwe neane zvawakanzwa. Amen. Chokwadi. Chete ndo zvatiri kutaura. Kana mukatarisa pano kuno kumberi nechechi yese mazera ese ari represented. Zvinoreva kuti even vanhu vakafanana newe Sure. Hallelujah. vakatonzwawo zvawanzwa. Yes. Yes. Saka hatichaimbi. Pastor achino vada kutinamatira. Chokwadi. But pastor vasati vanamata. Ndotsvaka mumwe chete. Mbavha yepamuchinjikwa. Chokwadi. Tu yacho. Sure. Yakatoona kuti nyaya iyi yakuenda kumapeni. Akudzokegwi shure. Munoziva kuti mbavha vanhu vasina kupusa. Ishuwa. Ishuwa. Akatocalculate akaona kuti zvatopera pana. Yeah. Akati but ndadini kuba chekupedzisira. Sure. Hallelujah. Amen. Thank you. Akazevezera. Mukuru. Akati nyaya dzangu munodzidini? Munodziziva. Kungadiwawo here vanenge ini? Yeah. Jesu akambomira kufa. Hallelujah. Yeah. Muri kundinzwa here hama Thank dzangu? you. Yes. Ndo patamira ikozvo. Hallelujah. Takamira pakati peupenyu Norufu. nerufu hweumwe munhu. Amen. Pastor vonamata here. Unoziva kuti after that conversation Yeah. vakanga vakamira pasi pegomo Yeah. vakatarisa pamuchinjikwa Yeah. vaiona mbavha mbiri nemwana waMwari mumwe chete. Chokwadi. But denga rakatarisa from Hallelujah. above. Hallelujah. Rakanga rakuona vana vaMwari vaviri. Vaviri. Nehwani ane nharo. Ane nharo. Yes. Same platform. Pane zvawanzwa iwe. Ah, chokwadi. Uya tinamate. Ah, sure. Vamwe vanga wadzokera kumashure. Asi unoti Mwari. Ndoda kutanga patsva. Amen. This is Chokwadi. This is the opportunity. Famba uye tinamate. Amen. Tofanira kunamata wakuno. Tofanira kunamata wakuno uye tinamate. Amen. Uya tinamate. Chokwadi. Aripo here mumwe chete? Come. Toda kunamata. Hazvishandi kunzi zita rako riri mubhuku rekuchechi risimo mubhuku rekudenga. Chokwadi. Hazvishandi. Mwari ada kukubatsira. Aripo here mumwe chete? The pastor is about to pray. Sure. Aripo here mumwe chete? One. Uya tinamate. Taura nemunhu ari padivi newe. Mubvunze zvakanaka here nemwoyo wako. Kana achida kuperekedzwa, uya naye. Amen. Uya naye, we are about to pray. Amen. Uya naye. Toda kuzofara masikati tichifara tese nevanhu vakaponeswa. Amen. Ii, unofarirei nevanhu vachaenda kwausingaendi? Mwari wekudenga wakuitirei zvakanaka. Chokwadi. Pastor, over to you. Ngatinamatei. Muzita raBaba, reMwanakomana noMweya Mutsvene. Amen. Mazvita enyu Mwari nesabata rakanaka. Vose vamune zano navo mavaita kuti nhasi vaswere pano. Amen. Vasipo pano hamuna zano navo. Vamunoda kuti vaponeswe mataura navo hana dzavo dzikarova. Chokwadi. Mwari wenyasha, Mwari werugare. Izvi zvinoreva ruponeso zvichireva kufa. Reva kuti nyika yemandara yatongwa. Hapana achati ndaiva ndisipo. Chokwadi. Kana vana vakati taiva tisipo, tine vana vari pano vanoti taivapo takamuvhotera. Vana Sorojena varipo pano vachapupura neiro zuva taivapo takamuvhotera Jesu pamandara. Izwi remwana wekwaMakuvire nemwana wekwaNhongo richanzwika richideedzera richiti hwamanda icharira, hwamanda yaMwari, asi nguva inenge yapera. Mwari wenyasha, Mwari werugare, kana pane zvamunofanira kuitira vatsvene venyu, tangai vafamba vachiuya kuno mberi. Pane hondo dziri kurwiwa mukati meupenyu hwavo. Chokwadi. Varwirei hondo dzavo pazuva ranhasi. Vachibuda mumvura, Mweya Mutsvene ngaudzike uti ava ndo vana vangu vandinodisisisa. Sairuzhowa muvarwire pamadhimoni erino pasi, muvarwire pamaspirits emumvura. Vamwe vanomati manjuzu vari kushaina nawo vana vamazuva ano, shaina nemadhimoni, but tiripo Mwari kuti mirai nawo muvarwire pamweya yetsvina. Vamwe vanoti mweya yemadzinza, but takadzidza ese yayo madhimoni aSatani. Chokwadi. Hamuna hondo yamakatanga mupasi rino nokudenga mukanzi makundiwa Mwari. Ichokwadi. Hamuna history yekukundiwa. Zita renyu Mwari ngarikudzwe pamasikati ezuva ranhasi. Rangarirai sangano reMandara, rangarirai Shawacha Hills. Amen. Apo vari kuita basa mumazuva ekupedzisira. Hakuna akabata basa renyu akasafa loss. Chokwadi. Hamuitirwi basa nevanhu, munoita mumene. Amen. Kutuma vanhu inyasha. Komborerai vanhu venyu Mwari. Amen. Vana mai vauya kuno mberi, vakomana nevasikana, vana baba, vana sekuru, shirikadzi dzamakatisiyira dzatsunzudhira kuuya kuno mberi Amen. kuti kwasarai nyika. Welcome, welcome eternity. Vavuya kuna Jesu Mwari. Vasumudzirei, munotaura mushoko renyu. Vese vakakugamuchirai makavapa simba. Vapei simba rekuresista mutoriro. Vapei simba rekutiza even kugadha mapere. Vapei simba even rekutiza hungochani. Pane ngochani even dzauya kuno mberi Mwari. Varwirei Mwari. Amen. Nokuti mune simba. It's not by might or by power, but by your spirit. Varipo vairota zvaivhundusa. Vamwe vanorota vachideedzwa kumasatanism, vachideedzwa kumakuva, vachideedzwa nezvavasingazivi. But Mwari kana vauya kwamuri, vauya kuutiziro. Amen. Rapai kunyange sangano. Varipo vamwe vasara vakamira, asi naivo vakadaro. Varipo vamwe vanoti vakabhabhatidzwa, asi havana kusiya nzira dzavo dzakaipa. Vamwe vanonzwa vachingonzwa dai vaita zvakaipa, dai vakonzeresa violence. Zita renyu Mwari ngarikudzwe. Amen. Dai nevarandari venyu vamashandisa vaine utungamiriri hwechechi, takuenda kubaptism. Komborerai vanhu venyu Mwari. Amen. Best decision ingaitwa kudarika kupuwa dhiramu remadiamonds ndo yacho yekuuya kuna Mwari. Amen. Satani achisvotwa nokuti haana munhu kana one waakafira, haana ropa rakayerera Satani. Iye aitovawo nemukana wekuponeswa asi zvakaramba. Moto nehadhesi zvegehena zvakagadzirirwa dhiabhorosi nevatumwa vake, kwete mangwenya auya kuno mberi, kwete masiziva, kwete zviruvi, kwete nyati vauya kuno mberi, kwete vana venyu veumambo vauya kuno mberi. Chivakomborerai Mwari, kuda kwenyu kuitwe muna Jesu anogara nekusingaperi. Amen. Amen. Tichafara apo tounza misumbu kuna Jehova, tinenge tapedza basa ra Jehova rekukowa. Tichafara apo tounza misumbu kuna Jehova, tinenge tapedza basa ra Jehova rekukowa. Tibate majekowa tibude. vashandi vanhu wese munda waMwari vashande nesimba vaunze zvisungungusha nekuti yekucheka munda uyo saka basa raMwari ngarifambe richifamba vanhu wese ngavapinde munda waMwari vashande nesimba vaunze zvisungungusha nekuti yekucheka munda uyo saka basa raMwari ngarifambe richifamba kuno mufaro kumusha kudenga kana tichishanda kuno mufaro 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 kumusha kudenga kuno mufaro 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 kumusha kudenga. Tinofara kubatira Tenzi, tinovuma kumubatira basa iro Tenzi anotipa, tinoita nekutendeka, tomubatira Yesu toenda mberi tine rufaro, tomubatira pano mumunda wake. Yesu Tinofara kuparadza shoko nerudo kune vanhu pasi. Iye Jesu ari kupenya kwaBaba anotipa zvikomborero. Isu tomubatira ona Toenda mberi tine rufaro, Isu tomubatira ona pano mumunda wake. Ona nekupfava Totera Tenzi, tinofamba nekuperera. Ona topangidza vamwe kuna Tenzi, ndeva nyangadzi kukwayana Yesu tomubatira toenda Toenda mberi tine rufaro, Yesu tomubatira ipo pano mumunda wake. Ona Tomubatira toenda toenda mberi mberi tine rufaro, Yesu tomubatira ona pano mumunda wake.